pemvura waitoenda nelift. Room iyi yaive neglazi zvekuti mashaki nehove dzimwe nehumwe upenyu pasi pemvura unenge uchitohuona live and direct. Semunhu ainge anoita, ndakarota ndichiita senge ndiri kufamba pasi pemvura asi painge pakaoma ende koni kuti aivepo. Zvakandinesa asi ndakazvidhisimisa ndikati sezvo ndaive underwater hotel maybe ndizvo zvinhu zvainge zviri mupfungwa dzangu. Mangwana kwaedza Koni akanditora akandiratidza mukoto yekuhodha maiphone. Vhiki rakapera, hope dziya ndichingodzirota. Ndaingozvisimisa ndichiti handiti munhu akaenda kunoona shumba anongorotawo shumba. Dzaingova hope dzaindirana nemasurroundings angu. Takadzoka kumusha, zvinhu zvangu zvikaperera mudenga. Kubva zvandakabva kuDubai ndaingonzwa kunge ndine simba idzva kuti zvaikonzerwa nekuti ndaive ndaita change of environment. Amen. KuDubai ndainge ndakungoita in and out pandadira. Koni ainge ati ndinofanira kurumuka ndoitawo zvangu.